Zvinhu zvese tinozozvinyanya vasikana. Unosangana nemunhu unonzwa munhu achikuudza kanzi ende wasimba. Kusimba here uku? Newe kusimba kudai uda kudii? Newe unenge uchida kuti munhu akupindure kuti chii? Unenge uchitsvaga answer kuti chii? Uri kuda kuti munhu akupindure kuti kudii chakuti ende wasimba. Ari kudya chikafu chekumba kwenyu here? Kune vamwe vanenge vachitori ma-underlying medical issues guys. Anotokonzera kuti munhu angosimba. Handichika kune vamwe vanhu kuti even vamwe vanenge vakatakurana kana nemafibroids chaiko ekuti anokonzera zvakangosiyana-siyana mukati nebhodhi dzevanhu, zikuru sei bhodhi dzevakadzi. Kune zvakawanda zvinoitika, ma-birth control pills chaiwo anoita kuti vakadzi vasimbe. Musangana newe uchinzwa mewe kusimba here uku? Woda kuti akupindure kuti chii? Pane zvimwe zvinhu zvisingambokodzeri kuti zvingoudzwa vanhu so. Handiti zviri nekutongobvunza muti are you okay? Pane kuti ngobvunza kuti newe kusimba here uku? Newe kusimba here, kutsvuka here uku? Soko kuti munhu akuzwa kuti kubleacha. Iwewe kana wangochiriziva kudhara ndiri munhu mutema-tema, ukuona ndatsvuka, it's obvious the answer is out there. Nai. Ukungozviona kuti ndatsvuka nekuti ndikubleacha ka. Saka zvinoda kubvunzwa munhu newe ndakutsvuka, unoda ndikudzwa kuti ndikubleacha. Unoda kuti ndikudzwa kuti ndikubleacha. Ingoona kuti munhu ndomuziva ari mutema, iko zvino atsvuka akura sebhuru mangu, kura kuti akubleacha. Zvimwe mibvunzo nhando yamunobvunza haibetseri. Navasikana, hindamasimba kudai, hindakuonda kudai. Unoda kuti munhu akupindura kuti chii? Munhu unoda kuti munhu akuudza kuti ndiri kurwara. Unoda kuti munhu akuudza kuti vedu chino ndakadai zvino ndakatobatwa chirwere cheAIDS. Unoda kuti munhu akuudza kuti zvino ndakadai zvino ndakabatwa chirwere chesugar diabetes. Kune zvinhu zvakawanda zvinoitika kuti vanhu vaslim. Handika umwe anoenda padiet chaipo. Handiti umwe anenge achitorwara. Handika asingadi kudzudza vanhu iri achizi singadi kuti zvizikamwe kunze uko, achida kungodza iye nemhuri yake. Ndiwo kumubandidzira kumisa pakona kuti ndiudze kuti waonda nei. Come on, pamwe munotaura zvinhu zvamunobvunza soka tangai mafunga musati mabvunza vanhu. Zvimwe hazvibvunzwi. Neiwe hindakuita garo rakadai so uda kuti ndikuudze kuti chii? Ndikuti chii? Ndikuudze here kuti newe garo rauri kuona iri zvokwadi ndakazotenga mapirisi ndakamwa, kana kuti newe ndakazobayiwa majekiseni, kana kuti newe ndakaenda kutenga kunogadzirwa magaro, kana kuti aiwa iri garo rangu shomwa rakangonyuka, garo rangu ona kausura ndiri bhodhi nezvairi. Saka ndikupindure kuti kudini? Iwe unondiziva ndisina magaro, wasangana neni ndine garo, kurova kuti garo rakamera ravapo, iwe chingofarira nekungoona garo rawaona zvokuzoti kwai rakadhepi harisina tove drama here rasikana. Rinenge ratove drama. Zvakafanana nekusangana nemunhu pakiriniki, womubvunza kuti uri kuipa raini, mukusangana maraini nemapiritsi, womubvunza kuti uri kuitei pano. Mubvunzo nhando iwoyo, mubvunzo rudziwa wakadaro, iwe uri kutsvakei ipapo. Handiti mose makamira palaini rokutora mapiritsi. Saka kuzomubvunza kuti newe uri kutsvagei pano, ari kutora mapiritsi palaini apa pahospital, palaini pokutorwa mapiritsi. Iwe uri kutora ako, uyo ari kutora ake. Saka unobvunza munhu twai uri kuitei pano, iwe wabvunzwa nani? Woda kuti akupindure kuti chii? Kusatokuudza kuti iwe ndinotora mapiritsi kuda kuti haasi kuda kuti uzvizive. Saka kana wangomuona ingofamba nesaidhi rako raunaro iroro kuti angava ari kutora mapiritsi, kuti angava ashanyira munhu, kuti angava apfekedzera munhu. Chingofamba nesaidhi raunaro iroro. Imwe mubvunzo yamuzoita semubvunzo nhando isina kana nebasa rese. Handitika iwe uripo hauna hana kubvunzo tauya kuzoitei. Iwe uda kuziva kuti uyaya kuzoitei. Come on guys, imwe mubvunzo nhando yamunongobvunza haitoshandi. Naiwe saka mwana wechituru uri kuda kuzoita rini? Guys, murume wacho wakamupa anofa kuita mwana nababa wako, akakudza kuti ndoda mwana wechituru, akakudza usati wazvara uda kuzvara rini? Akambokudza kuti ndiri kuda vana. Kune vamwe vanhu guys vakatozvidza papenyu wedu hatidi kutoita vana. Handitika kune vamwe vakatozvidza papenyu vedu vana, kuita mumwe akatozvidza kuti akatozama kutambura pesa, akafamba pesa tsvaga mwana akamushaya. Zvino munhu achisangana nemunhu wokubvunza kuti naiwe saka uri kuita mwana rini? Unenge uchida kupindura kuti chii? Wakaguma kuona munhu iye 10 years ago wosangana naye kuti kwai hausi kuita mwana, saka uda kuti akudza kuti zviri kuramba kuti who are you? Mumwe mubvunzo yatinobvunza soka mibvunzo nhando asikana. Mibvunzo nhando cheche ngatizive izvi zvokubvunza vanhu ngatinge tasangana nevanhu. Akuudza here kuti chokwadi handisi kuda kuita mwana nditori right? Naiwe kucharoorwa rini? Akuudza kuti handidi kuroorwa. Kune vamwe vanhu vakatozviudza kuti hatidi kuroorwa, we are happy tiri single takadai. Handika a man does not complete me to be a woman. Kune vakadzi vakazvidza izvozvo, ma-independent woman out there. Then you go and ask them kuti saka ucharoorwa rini? Naiwe saka ucharoorwa rini? Uda kuti akupindura kuti chii? Akupindura kuti kudii? Chimbotanga waya nemurume wacho right umupe agogona kupindura. Naiwe ucharoora rini? Akupindura kuti kudii? Akuti chii? Akupindura kuti kudii?
iwo wakambombeya ukambeya ukafamba ukambeya matunhu masango ukambeya uchitsvaka munhu kuti akuroore ukashaya, asi unogona kubvunza mumwe kuti naye ucharogwa rini. Mumwe mubvunza nhande yatinongobvunza soka haibudi. Hei nai mamusati matenga imba akakuzana pakuparidza kufamba achiparidza kuti ndakatenga imba munhu ndiani. Ko kana asingadi imba kachida musha, ko kana achingozvidza kuti haini shamwari kufa kwakauya ndongoti andolavha nemari yangu ndichienda. Zvimwe zvinhu zvatinobvunza vanhu zvinhu zviri secretive guys, zvinhu zviri personal. Handiti kana masangana nevanhu muchibvunza mubvunzo mubvunze zvinhu zviri personal. Handitika morosa munhu wongodaira kutobata mucho unotona mumwe kurarama kudai nei kubata maoko musabvunze zvinhu zvisinei nemi. Handitika bvunzai zvinhu zvinei nemi, zvamusinei nemi musabvunze please, siyai vanhu.